nyaya inotinetse but anyway zvakawanda zvekudzidza. Okay Pamela, how do you feel uchiti murume mwana ndewako asiri wake kana kuti uchiti mwana haasi wako ari wake as a munhukazi, like as a mother? Hatimboti for example izvo zvitiri tu nemukuru, maybe pamuviri ndepangu kana ndepe mukuru, and then ubva wati mukuru ndo muridzi wemwana, and of which mukuru haasi wake, maybe mwana ndi wangu, kana kuti mwana ndi wangu of which mwana haasi wangu ndo mukuru. How do you feel as a lady? How does that make you feel? Semukadzi kuchengetesa murume mwana asiri wake. Okay, ndiani anoda kuona mwana wangu achikura achisafa nenhamo because ndati nhumbu ndeyako ndichisiya uyu ari billionaire yekuti ndikati nhumbu ndeyake anoziva kuti everything zvese zviri sorted, mwana wangu achakura life iripo. Whatever kuti hanzi haasi mwana wake hazvineneni, but as long achiwana life. Okay, kuvanzira baba vemwana kuti mwana ndiwako uchipa billionaire uyo, how does that make you feel? Like ini ndikubvira pa on your own point of view, hatimboti murume ane mari asi muridzi wemwana, uyo ari papa asina mari nomuridzi wemwana, and then uyo uri kumuti mwana. How does that make you feel? Unonzwa sei uchiudza munhu kuti mwana ndiwako asiri wake? How does that make you feel? Kana kuudza uyo kuti mwana haasi wako but ari wake, how does that make you feel? Like unozvinzwa sei semunhukadzi? Ina nabasa nazvo ina ndine nazvo haina hangu handine nazvo, ameno vamwe vanozviita vane vachifilei, but ina handine nazvo. So anongochengeta uyu mwana asiri wake? Angachengete, vangani vari kuchengeta? Vangani vari kuchengeta? Makashata. Vangani vari kuchengeta na vana vasiri vavo. But iwo haumbonzwiuka kuti baba vemwana uyu au kadhati kapain hamino ndikakaexplain chii unokanzwa sei? As long usina mari I don't care.